paka Bulawayo Gwanda chakamira seiko hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rigiti vo akabvisa mari yechikomba achifungidzira kuti ndi baba vemukadzi wakaroora wari kuenda kunoroorera iye achibvisa mari kuchikomba. Pola man selector akaroora mukadzi wake kuchikomba achifungidzira kuti ndivatezvara vari kupa mari. Baba Isabel nyuza igejo Zimbabwe yambirira icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekureba mukati mekubvadzana kutsodzera zviri kuitika matima nawo senyika ino nyaya ndoda kutaura pana muri ya Zimbabwe inyaya yemuranda rume hangari mukati mekusenza ari mukati menzvimbo yekugwanda batachiba mukati menzvimbo yekubulawayo pane muranda kadzi kana kuti mwanasikana angari pane chimwe chikoro mukati mebulawayo maangari mukati mekudzidza achigara nevabereki nehama dzake ari mukati mekugara kudaro mwanasikana uyu vabereki kuti hama dzaigara nemwana uyu dzakazowanikwa mwana sawaniki pachikoro atorwa nomwe mudhara atorwa nomwe munhu wechikuru zvokuti kana mukavaona maitiona kuti ndi baba nemwana zvichokwadi vanhu vakasiyana makore chikonzero mwana anga ari pachikoro baba vanga ari sugar daddy vachibva zvacho vachitora mwana wayo pachikoro nemotokari yavo vachitora mwana uyu and mwana uyu hanga ane makore kuti 23 years baba ane makore kuti 47 years dzokuberekwa but ninge kuti baba vanga nezvi zvavo mwana akabva ada baba baba wakudaro ndokubva vasvika pakumubvisa pachikoro ndokubvatiza pachikoro angasawanikwe zvechose zvokuti hama dzemwana uyu dzanga dzichimutsveka kuti mwana ari kupi but mwana anga asingawanikwi. Baba ivo pachavo vakazenge vakuita zvokubuda nemotokari zviya zvokuti achidrive truck zvokuti vanoenda kunze kwenyika vachidzoka vachirendera mwana uyu asi baba vakazozviona kuti ndikazvitarisa inini mwana uyu zvechokwadi handikwanise inini kuti ndigare nemwana uyu ndinenge ndamukanganisa upenyu hwake but zvandakamubvisa pachikoro ndoita sei right ndokubva vagara baba mwana uyu akasvika pakuita imwe boyfriend aita boyfriend yake vaitoratidza kuti nemurume uyu akamubvisa pachikoro vanga vane kuwirirana vaitsvaka mhosva yekuzopa mumwe munhu asi vachiziva kuti ndo vanhu vagara vachidanana. Zvadaro mukoma KB mwana uyu achigara nemurume wanga kugara naye aiti vakanetsana anofonera mudhara uyu akamubvisa pachikoro uyoyo achiudza murume kuti ndiwo baba vangu ava nekuti ndive chikuru aiti akataka kutaura navo vachitora pafoni kuti unoona mwanangu murume wako asati yakuzoroora saka akataka kukunisana kushungurudza kudaro zvinhu zvakaoma pacha yakuzoroora tichanetsana ende vachitaura mamwe mashoko ekuti changofoni iri paloud mukwasha aitonzwa kuti mashoko andiri kureverwa akaoma ndinofanira kuti ndiroore ndiwadzane nemukadzi wangu uyezve ndichiziva hama dzacho. Right baba vangu achigara kugwanda chikomba ichi anova ndiye mukuru ndokwaka kune imba yake bada chibodriva matraki achienda kunze kwenyika achidzoka mwanasikana uyu achigara mubulawayo nemurume wanga kugara naye paimba iye yanga asirwa nemurume uyu. Zvadaro mukoma KB murume achibva ati ndoda kunoroora akati rega nditaure nebaba imusikana uyu akuudza chikomba chiri sezvanga agara achiudza kuti ndiwo baba vangu mukwashada kuroora svika ndizvo isusu tinobva kuMalawi zvatinobva kuMalawi ndange ndichigara basa rangu iri ndodriva matraki iko zvino zvinhu ndiri kugwanda kwandiri kuoja one room saka amwene vanova amai vemwana uyu iko zvino zvavari kumusha kwandichasodzokera saka hatina pekuti tikakwanise kuungana kuno kugwanda tiroore asi kana washinga kuda kuroora mukwasha tinotouya ikoko kumba kwako ikoko wozoroorera ikoko kwabulawayo okay kuchibva kwatirowa vamwe mai vakaiti wasisi vaitonzi vakaroorwawo muZimbabwe ndobva vaenda kubulawayo ndokwakasvika kuchinoroorwa mukadzi uyu baba vaye vachibva vasvika ikoko ndokubva vabviswa mari inokwanda kuti iyo 1200 US yakabviswa nemurume achiisa kuna baba but chiri chikombawo chakabvisa mwana uyu achibva aroorwa kudaro vagara ndokubva vazosangana nemunhu ainzi ndimbuya mufamily yemusikana uyu nokuti mbuya akazovataura achiti ava ndimbuya vangu vandaona saka paiko zvinozvi mwanasikana uyu angave nemwana waanaye nemurume akamuroora so murume akamuroora manje asangana nambuya vaiva kuti mbuya ndasangana nenhamba idzi muri kunzi ndimi mbuya wemusikana unonzi Nhengi ndakati kadi wandikatora ndakasvika pakutoroora ndisati ndaziva kuti mbuya muri kupi zvikanzi ari kupi
so mbuya vanotera zvakawanda vakati uya tisangana ndobva vaenda kunosangana vaenda kunosangana zvikanzi mwana uyu tiri kumutsvaga asi tinonzwa kuti isusu pane piki ratakapiwa chinzi ndiye murume wauri kugara naye ende atori murume mukuru akamubvisa pachikoro toonei piki ari kuratidzwa piki raari kuratidzwa ndo vari kunzi ndo baba vakaenda kunororera zvikanzi no man munhu uyu tiri kumutsvaga uyu ndiye akabvisa mana pachikoro chitori chikomba ichi zvikanzi ndiye wandakanorora ndichibvisa mari Andrea simuzambada tirove pakatsika Andrea iwe simuzambada tirove pakatsika Andrea simuzambada tirove pakatsika iwe Andrea iwe simuzambada tirove pakatsika simuzambada pakatsika simuzambada pakatsika simuzambada pakatsika simuzambada pakatanganiko kukateveraniko padenga dzeneredenga pamwe yamutsvene wakudenga chiratidzo chedenga kukazouyaniko tapio Almighty the pain for the pitani bro afana tuzibekechana utirayima jomanda wakachiwemba kibinigani sipititi horomai teni oroshuwiri beautiful walk out sipititi horomai teni orochi akorochi airi po rikiti vu murume abvisa rora kuna baba vari kunzi ndiwo baba asi chiri chikomba sina chikomba chemukadzi wake so mwana uyu paakanzwa kuti nyaya yabuda mukadzi pakanzi murume achisvika kumba akati ndataura nambuya mukadzi pakanzi taura nambuya zvikanzi ndikuenda kunogeza ati ndikuenda kunogeza ndokubva atora mwana waari kuti ndiye murume uyoyo ndokubva aenda kunosiya kuna amai vemurume wake ndobvarwa pasi akasiya nyora tsamba achiti ndaenda kuSouth Africa izvozvo murume akasara nemwana wayo asani kwesini make yekuti arida kutsvaga kuti iye mwana wacho zvakare ambori wangu here aunza nyaya kuti muti ndiani hama dzemurume akaroora kuchikomba hanzi kudini vedu weZimbabwe tibatsireiwo izvozvo vari bhizi kutsvaga mari yekuti vaone kuti mwana uyu ndewavo here ndova kutopinda futi mari yokuti vaende kunana Tinashe kunodiwa mari ko vari kuti iwo ko tikawana mwana asiri wedu tinomuendesa kupi ichi chikomba senior chikomba ichi vanowaka baba vakatambira mari iyi baba dondo havasi kuzikana vari kupe pati mapiki aripo bulawayo gwanda rega tinzwe kuti vadiwa vaterere vanoti kudiniko chirongwa ichi machunzirwa kane ichokwadi icho hanzi ichokwadi icho paruwa ndinonzi Blessed Machevenyika ndabvunza kuti pik yatatomera pachannel yeshiri ine makumbo akawanda sezvamuri kuona here kana kuti manyepo kune vese vasati kavajoina channel yeNational FM ingotumireka iziro kuti link LINK pa 0712 393 852 0712 393 852 0712 393 852 pabodzi na 0713 938 538 0713 938 553 nyaya ndinayo panapa ndiye kubulawayo kunonzi kumbembezi kune nyaya yakaitika yekuti kune musikana akarorwa nemurume wake zuva rairorwa musikana uyu pakabviswa mari nokuna kuita iyo 7,100 asi mari yese yakazobuda iri 7,640 mushure mekunzi dzimwe mari dzangachinzi makabhadhara imwe mari pamusoro dzinobhadhara imwe mari hafu yechimwe chikamu uchisara change vachibva vanzonzi ngavabhadhare mari inoenderana ndo pakazobhadharwa mari yandataura variona kudaro vari pamarooro ipapo mwanasikana ndokungotanga kungodikitira mwanasikana kutanga kubuda ziza mwanasikana kutobuda mututu mwanasikana kutorwara ndokutanga kurwara ipapo hanzvadzi yake inoshandira mukati meguta reHarare ikati kwete mwanasikana anambogara arwara sei arwara nhasi achibatsirwa pano kureva kuti pane zviri kuitika baba vemurume uyu musikana uyu vanotasinga vanoti rwarei
vanofamba zvavo vari muwheelchair. Amai vake ndivo varipo nevanakomana. Mwanakomana ndiye akamhanya ndobva atsvaga mubatsiri. Atsvaga mubatsiri vachibva vasvika. Mubatsiri akati ndokumbira kuti ushedze vanhu vauye pano. Nyaya ndoda kuita panapa haisi kuti ndiye hama chete. Nokuti ndiri kuona zvakaitika panapa zviri kusanganisira hama, kusanganisira nevamwe vasiri hama. Asi ndiri kukumbira kuti tenderwai kuti vanoda kuuya pano vauye pano. Vasingade kuuya pano vasawo. Asi handizozivi kuti kana vasina kuuya pano, kana pane zvinoda kunditsvaga zvinoda ivo vachazonditsvaga sei. Vanhu vachibva vasvika. Vachibva vaenda. Vaenda zvikanzi sori zvenyu handina kutora nguva yenyu yakareba. Ndoda kutora nguva yenyu shoma. Nguva yandinoda kutora panapa ndiye kuti kana dzikaita 30 minutes dzakatowandisa chikonzero ndoda kuti munzwe zvandiri pano. Asi nyaya yangu hombe ndiye kuti mwanasikana akaroorwa uyo anofanira kufara mumba make. Anofanira kurarama ari mumba make. Nokuti aroorwa aitiwo dzimba dzinenge imi. Wai mwanasikana uyo achiroorwa vatanga kurwara. Murume wakabvisa mari munoti anoti kudii. Tomboti atanga kurwara murume asati abvisa mari. Maiti murume achabvisa mari iro. Kureva kuti vanhu vaita zvinhu izvi havazi kufana nemba yemwana uyu. Ndobva zvanzi ndokumbira vakutungamiri. Munhu wese anorapa nezvanorapa. Mumwe anogona kushandisa zviyo, mumwe mushonga, umwe munamato. Mubatsiri achibva ngobvisa hembe mukoma KB ndokungozvifukidza jira ndokupfuta chimbuzi. Panga pakaungana vanhu. Vanhu achibvisa blanket, vanhu vari kuona nechimbuzi. Mubatsiri wandiri kutaura muri yeZimbabwe akambozviita zvakari kunzvimbo yekubulawayo. Aita chimbuzi kudaro zvikanzi handina zvakaona zvandinoda kutaura nevanhu pano. Ndiri kukumbira kuti chimbuzi ichi ndichachisiya pano, vagari vepano nevanodarika nepano musabate chimbuzi ichi. Ndoumwe munamato kana mushonga wangu wandava kutoshandisa. Munhu wese ngaadzokerezve kumba kwake. Zvandasiya izvi ndichadzoka panapa after 5 kana 6 days. Zvandasiya izvozvi ndo munamato kana mushonga wandasiya. Vanhu ngokukwenyera imi zvakamboitika kupi kuti chimbuzi ichochi ndo mushonga ndo munamato. Vanhu vachibva vaenda. Musi waenda munhu wemukoma KB mangwana chemakuseni akaita 4 days. But po 4 days izi pachimbuzi apa paimuka paine zvinhu zviripo. Pakazomuka paine zvinhu zvikwana zvitatu ari mazuva matatu adarika. Pakamboonekwa paine hoshwa kuri kuseni. Asi chikanzi chisi chamunoona ipapo musachibatikana kuchitora siyai zvakadaro. Ndokubva pamuka zvakare pakamuka paine hoshwa, pakamuka paine zizi. Achisi chichitiri chimwe chichakamuka chiripo ipapo. Zvaiwanikwa zvakafa. Zvawanikwa zvakafa zviripo ipapo. Zvawanikwa zvakafa zviripo ipapo. Zuva rekupedzesera pakawanikwa vamwe mai, vanove mai vehukama, vanove mai guru kuna amai vane mwana uyu anga akuroorwa, vakaroorwa vese. Amai ipo vakawanikwa kuseni, vakawanikwa vakagara ipapo vachisvimha misodzi, mumaoko avo nemakumbo avo nehemba dzavo dziine ropa nyoro rinoratidza kuti munhu angaita senge rutogeza muropa kana kuti akuwadza munhu kana kuti kuti akuwara achangobva mukukuwara. Asi mai pavawanikwa vane ropa iri vakawanikwa vasina pavakakuwara kana chinhu chakakuwara chiri padhuze pavo. Vanhu vakasvika vakafonera mubatsiri vachichokumbira kuti muuye kunoku. Zvikanzi aiwa ngavagare ikoko, ini ndichauya mangwana. Vanhu vakasvika zvikuchema kuti munhu haangasviki mangwana akagara ari paruvanzi pevanhu iye asingagari ipapo. Zvinotikonzera kuti dzimwe mhosva dziripo. Dai makwanisa kuuya zvakaita kuti mubatsiri achibva aenda ikoko asvika ikoko akasvika achiti izvo nai amai mungakwanisa here kuudza vanhu sei mauya pano. Amai vakatanga kuti inini regai ndikuudzei handidi kana kuvanzikana kuita sei. Mwana uyu ndine chekuita chandikaita, ndine mushonga wandikashandisa, ndaida kuti atofira ipapa ari mukati mekuroorwa. Mhaka iri kundinetsa ndeye kuti ndiri kurwadziwa. Mwana wangu inini munzvimbo mandinogara munomu, mwana wangu ndiye anonzi akanaka ende kuchikoro akaenda ende upenyu wandiroora kumbe kwangu akanaka. But mwana wangu inini anoenda kubhawa, mwana wamai vakashata obva aroorwa. Pachena vanhu vakateerera vachiri vakagara pachimbuzi. But zvandakaita zvikanzi izvo hamukwanisi kusimuka ipapo pasati mapedza kwadi. Taurai chokwadi zvikanzi asi zvandakaita izvi handina kuzviita ndega. Takaita 6 namai nhengi. Murume 1 akataurwa ipapo. Pakati pano akataurwa apa pane murume 1 akataurwa iye neumwe mukadzi vakabva vamwa poison. Shoko rakasvitswa nevanhu vakanga vari panzvimbo apa. Vanhu vakanga vasipo rakanosvitswa kavari kunzi kuno kwatiri kuno kwataurwa zvakati amai nhengi vari kuonfesa pano vachitaura zvakawanda asi vataura zita renyu nezera nhengi pavanhu 4. Vamwe vakatakurwa veve 2 vakabva vamwa poison vakatofira kudzimba dzavo mushure mekuti ndataurwa kuri kunyara. Zvikanzi right ndoda kuti ndikuzivisei imimi amai pachenyu imimi zvakare muri kuti mwana wangu akanaka but aroorwi. Shedzai mwana wenyu uye pano. Yes. Ndoda kukurapirai mwana wenyu asi ndichamurapa nemi. Imimi pachenyu chii chamakaita mwana? Muri kukonzera kuti mwana asaroorwe. Panyaya yakatika pamwana wenyu ndimi dambudziko. Amai imimi mabatwa nezvikomba kangani. Mukoma kei amai ava akura
vane 52 years pa 52 years vakazvara vana 3 chete but izvo pa 53 years izvo havana 6 months vabva batovini nechikomba vakabata nechikomba 7 times but murume haana zvanotaura ukama wakati Jesu kandiso mwana iye wamunotane runako ndo maonerwa munoitwa imi nevanhu vanofamba panze apa vanokuonai muri mudiki vanokuonai makanaka murume wenyu hapana chaanotaura kana kubvunza izvi sikutaura kuti kwatiri chapanapa pavanhu vakaungana panapa pane vanhu vandarika 6 vamakasangana navo semurume nemukadzi asi wamunoshandisa mwana wenyu pindai nemwana wenyu hapana chinhu chinoshamisa pindai muchimbuzi chiri panapa ndoda kuti mabude mamuchitaura kuti izvo mwana ndamusurungura ndokupinda muchimbuzi nemwana wavo vachibuda zvikanzi kwete hamuna kana masunungura mwana pane zvamunobuda muchimbuzi muchiita zvatichaona vanhu vakawanda vamwe vachatonyara pano muchibuda muchimbuzi ichi ndokupinda kachitu ndokubuda vachifamba zvikanzi kwete hamusati ndokuzopinda kechitatu vakubuda mukoma KB amai vakabuda vachikwenya vachivaviva ndati vaibuda vachikwenya Zimbabwe ndibatsirei kupedzesa ndati vakabuda vachikwenya zvikanzi kudini mubatsiri zvikanzi yes mwana uyu akaita 4 months asina kuroorwa kana kuita imba yake acharamba pawo vanhu vakarova maoko mukoma KB zvikanzi apa hapana mari yandiri kuda apa ndada kusadzisa kuti zvabatirwa mai panapaka vanozviita chinovakonesa kuita kuvana vevamwe chii wavo mwana chaiye vakagadzira asi vanofamba vachiti mwana wangu nhasi vada kuuraya mwana womwe munhu vachiti mwana wangu haadi kuroorwa but vari kukangana kuti ndo vakaita mwana wavo ivo pachavo ndo mhandira kana vachifamba mwana wavo itori chembere saka vaishandisa mwana wavo musikana so nyaya yakapesera chinzi yakuda kuenda kwa mambo kana vaendesa kwa mambo vakandikumbira tikukumbira bhosho pachaenda nyaya iyi kana kuri kunzi yagamuchirwa nokuti kumapurisa vanogona kuti nyaya dzakafanana neuroyi dzemushonga dzinogonza nemugara pasi mutaure saka yakatira kuendesa kwa mambo vati kana vaendesa maya kwa mambo kana vawirira iri kutoka kwa mambo vachandidana ndichange ndiriko kudare racho tichinzwa mukoma KB kuti pane vamwe vakangotaurwa mazita but havana kutaurwa navo zvavasina kutaurwa navo vachaita sei navo tinotenda ndechekumbembezi right nthawe ziri kudi paka hey nyaya yandinayo panapa iyi ndeyekuwange nyaya yekuwange yakamira yakadai muri yeZimbabwe kuna vatezvara kana kuti murume akabatwa nechirwere chinonzi runyoka kana kuti rukau okay murume uyu vakafamba vehukama kusvika vaona nekuziva kuti aya malaria aya asi urwere uhu rwange ruri runyoka zvokuti pane urwere runoonekwa nemunhu unyazoona kuti hatiza nachiremba but zvinoreva kuti gumbo rakatyoka iri raonekwa ruri runyoka vakagara pasi naye vakataura naye hapana here zvaunogona kupupura kana kutaura tiende tinogara pasi nemunhu uyu tiwirirane kuti toita sei nokuti kana ruri runyoka obvious wakabata mukadzi wemunhu tikapupura nekugarisana nyaya inobva ita sei tikabhadharawo munokwanisa kuregererwa baba murarama vehukama hama nemukadzi zvese vanhu vakapfugama namabveni magokora but zvakashaya basi murume uyu akazosvika pakunofa but asati afa akabva anyura tsamba anyura tsamba iyi haina akaiona asati afa yakatozoonekwa muhembe dzanga akapfeka kuti madzisekura nevazukuru murume uyu ane tsamba muhomwe tsamba yanga yakanyurwa kuti zvaisaita kuti ndirarame nokuti runyoka rwakandibata ndakaritora kuna sisi vangu hanzvadzi sisi zita riri kutaurwa apa hanzvadzi yake ibuda ndibude muimba imwe chete kureva kuti akaita cheupomwe nasisi vake kureva kuti runyoka rwakatewa nemukwasha saka iye ari kuti iye kana ndaizopupura ndaipupura kuna sisi vangu mukwasha wondiporesa ko kana ndaizorarama ndaigara sei panyika ndaiteresana sei nemukwasha baba Isabel muri kuti nyaya yekuwange pana baba vakazuraya vakafa kufa nerunyoka here kuti wakakometa suicide vakafa nerunyoka ndo rwakavauraya runyoka rwanga ruri rwei vaisvimba dumbu nemakumbo nekwakavanzika so mushure mekutanga kurwara vehukama vakafamba asi vakazvibata kuti baba vari kurwara nerunyoka vakabvunzwa kuti ko runyoka hwakarutora kupi zvikanzi handikwanise kupupura zviri nani kuti ndife baba ava murume uyu wekushina nehanzva dzisikana
anga akura sei? Anga ne 34 years ane mukadzi ne vana vaviri. Ko hanzvadzi sikana yake? Hanzvadzi sikana yake atori mutwini wake, atori mutwini kwari. Mutwini wake. Hey! And anga ne mhuri yakura semutwini. Mutwini atori ne vana vaviri. Musikana akatanga kuroorwa, mukoma vasati varoora. Asi musikana anga ne vana vaviri. Ndingakuti vese vane vana vaviri. So asiya tsamba. Yes. Mushure mekufa. Shisha kazoitika. Tsamba ichibva ne ukama. Veukama chibva tanga kudhiperesa kuti saka munhu afa. Pauya nyaya iyi yazouya nemukuasha nehama dzemukuasha kusanganisira nemukadzi wacho. Vanhu vachibva vazari chakauraya munhu chii. Munhu asati avigwa mukoma KB, vamwe veukama vachibva vati kumukuasha nemukadzi wake, atizi kukudai pano parufu chikonzero makauraya munhu. Ndima konzera rufu rwemunhu. Saka musauye pai parufu. Mukuasha kati pana pandisi kubva. Enda andichisiri kumira semukuasha wenyu. Ndamira nenyaya yangu yandakamirira. Ndaziva kuti mukadzi wamakandirooresa aive mukadzi wenyu. Mukadzi wamakandirooresa aive mukadzi wenyu. Saka ndazviziva nekuda kwerufu. Pano parufu handisi kubva. Zvandamirira pano parufu ndezvekuti muchipedza kuviga hama yenyu, ndiri kuda mari yangu yandakaroora. Murume anga akabhadhara mari inokwana kuti iyo 1600. Ari kuti grocery andabasa naro. Ndiri kuda 1600 yangu yandakabvisa. Yandakaroora. Nokuti mukadzi wandakaroora anga ari mukadzi wenyu. Ndaiti ndaroora mukadzi, maimutora zvakare momuita mukadzi. Saka zvandiri kuda pana painini handisi kuenda kudare. Ndiri kuda mari yangu yandakaroora. Handisi kukubhadharisai kuti makatora mukadzi wangu. Kwete. Mwana wenyu ari mukadzi wenyu. Ndiri kuda yangu yandakaroora yekuti maindirooresa munhu wamunoziva kuti mukadzi wenyu. Pana pandisi kubva. Mwanasikana zvakanaka handisi kubva. Saka veukame vemurume uyu nevamwe hama dzemunhu uyu, vamwe veIjipita vachiri nevarume, ko murume uyu munomudzingirei? Muri kureva here kuti akaisire rinyoka pamukadzi wake? Ateere here munda wake? Ko zvavabata vari tezvara ndiwo mhosva yacho here? Saka mukuasha ari kuti Zimbabwe ndibatsireiwo. Mukadzi wangu ini ndaisaona kusavimbika kwake. Ende zvandaifungidzira nhasi ndazviona. Ndabva ndabata vari tezvara. Vana tezvara ari kundidzingirei parufu. Ndini ndakauraya munhu here? Ndakaroora. Saka tezvara vakatovigwa here? Tezvara vakavigwa. Mukuasha akadzingwa parufu. Akadzingwa patakaramba kubva pakati pana pandipeni. Ndiri kumirira. Muchipedza ndipei mari dzangu dzandakakupai. Makandirooresa mukadzi wenyu. Apo yaenda kwa mambo mukoma KB. Ndobva yabuda pachena. Kuti kana mabvuma so pavaida kuzama kuramba nekuvanza vaida kuvanza zvakare nyaya yekuti kuna mambo inenge yamhosva yekuti makuna. Saka vanhu vamirira kubhadhara kumukwasha, wamirira kunobhadhara kwa mambo. Kutora mukadzi wemunhu unokudanana nehama makuna. Ya, regai tizoisa kuvateereri tinzwe kuti vanoti kudini kubudikidza ka ndechakupi ihwange. Hai, ihwange kani. Mukoma KB. Hai pera. But akaita ane mhurika ane vana 2 nemudzimai wake. Saka mari yada kudzoserwa ndeipi? Ndizvo here kuti kana ndaita mhuri nemwana wenyu makuita zvamunoda naye? Ndaita mwana, ndaroora mwana wenyu, zvamataura ndakupai. Makuchiita zvamunoda zvenyu. Munoziva here mukadzi wangu kuti amai vake kuda kumutuma chakwandikumbire baba. Ndiri kukumbira mudzimai wenyu pati kwadoda kumutuma. Kumutora kumuita mudzimai. 0789600748 0789600748. Paita munango pantedu wagwatika ntedu wacho. Okay, rambai muchiedza network yacho iri kuti netse, rambai muchiedza. Regai katimboona kuti ndiani apinda parunhare. Hello pa National FM. Hello, bonjour. Zviri sei? Wakomana kanyaya kuti kana tationa runako rwemwana tobva tadzungaira munhu tanga washanya odzida oona kunogara mwana nekwaanobva nehama dzake ozoroora manje. Ndo mutemo chaiko tongoti wangu unhonga chinhu musiti wangu tongoti nacho hitendirani. Ipapo aiwa tanga wadzidza ungangotore chinhu wangu mwana wako tongoti ndakutonoroora ndamatirwa nerunako izvozvo iye nyakuroora uye akabvaira. Tiri kutaura nani? Itendai pahoti apo pakuyepo. Mukoma tendai. Munoziva here kuti unogona kutorawo kuti hande unoona gogo nasekuru hama dzangu uchinoratidzwa hama dzekunyepa muHarare? Izvozvo manje muHarare ndo zvakazara ndo zvatinofanira kuziva manje. Saka todi hatizi maprofita. Yes, unenge uchiti ndiyo hama yepedyo yemumwe wangu.
but semurume manje kunyika musikana 2 days 3 days iwewe dzidza munhu wako usati wabhadhara mari. Okay. Kozoita icho chemukwasha kuti ndoda mari yangu iyo nekuti makuna akaitika kai. Chenjero nepanogona kupirwa futi mari yagadzirwa nemakuna futi. But pakakanganiswa ndepapi akagona nakakanganisa ndeupi? Kune akashingwa naSisero. Munoziva zvinoitika mweya yemumadzinza izvozvo zvekuti uyu aitotamba nasisi wake zvinenge huri urombwa hunenge huripo but zvinhu zvinozobuda pachena saka haafaniri mukwasha ngaatongosiyane nazvo chiripo ngaangonotorwe madna test kuona kuti wana ndewake here full stop. Aiwa tinoti Nkwasha ari bowe kuhwange ngaadzosere mari yake hanzi vana avo havasi vake ndinonzi Jairus pachisipiti. Munofunga kuti vana ndevaniko? Hanzvadzikomana ameno regai tinzwe kuti vamuwana kuti kudini